Mamuka sei muri yeZimbabwe, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iyiwo ndiyowo yambiro yangu. Izvi ndakazviita kubva mugore ra2015 ndikazosiyana nazvo mainge mava mugore ra2018 apo pandakazoudzwa kuti kana ndichida kuramba ndichiita mari ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichizourayisa mwana wangu. Ndikabva ndachizosiyana hangu nazvo, asi my own little sister agere hake kuCape Town uko akazoroorwa nemuNigerian iye hake achiri kuzviita, achiri kuita basa iroro. Mukoma havasi vose avo vamunonzwa, vamunoona, vamunoverenga nezvavo pamafacebook kana kuti mumagrupu eWhatsApp vachidzidzisa nzira dzechivanhu, vanenge vakamira pachokwadi vachidzidzisa nzira dzechivanhu. Vamwe vacho vatori maagents vanenge vachitotumwa neThe Kingdom of Darkness. Hakusi kunzi unenge uri musatanist but you are an agent. Sezvinongoitwa kumatongerwo enyika, unokwanisa kungotumwa semuyouth kuti enda unorova nhengi obva wapiwa mari. Ndo zviri kuitika izvozvo kune vanhu avo vanoita zvekudzidzisa nzira dzechivanhu. Ndo zvataita izvozvo, ndo zvichiri kuitwa neMy Little Sister, ndo zvinomuraramisa iye nemurume wake uyo akazomuroora wekuNigeria. Vane mari mukoma, imwe mari yakawanda zvisingaite. Saka pandakajoinawo zvinhu izvi, this was after My Little Sister anditumidzira mari kubva kumusha. Hama dzangu ndaishungurudzwa nemurume, ndo zvimwe zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoona sekunge ndainge ndisina kana option muupenyu, asi Jesu ndo vainge vachifanira kunge dai vakaita option yangu than kuti ndinge ndichizosarudza hangu mari. Saka ipapo pandakauya kuno kuSouth Africa, ndakasvika ndikabva ndachizoona kuti ainge achitoshanda paya kabasa kake kainge katori nemari. Aitoshanda ari iye ega muZimbabwean pakati pemaSouth African. Akazonditora nerimwe zuva achiti sisi kune kwandiri kuda kuenda nemi. Apa ndaingoona aingogara angori pafoni pake 24/7. Kubasa ake aizongoenda mukoma, but mari yake aiita pamafoni, pamaWhatsApp, zvinhu zvadainge ndisingatombonzwisisi zvachose. Saka akazonditi sisi, mari yatiri kuita paWhatsApp nepafacebook imari yakawanda chaizvo, nemiwo ndikuda kuti munge muchizoitawo mari mukwanise kuendesawo vana kumaboarding, because ainge achitoendesa vana vake vose kumaboarding school. Isuwo ainge achitotibatsira, vedu vana zvavo vainge vari kumagovernment school, achitotibatsirawo kubhadhara mari dzemafees, kutengera vana mauniform nekuzochengeta amai aiva nemari yainge isingaperi. Takabva tachizoenda kuSoweto. Takati tasvika kuSoweto kuya ndikatoona kutoti painge pari pamba pen'anga, but ndakazotozviziva mushure mekunge tatopinda muimba yacho yematare. Saka ndainge ndakamboenda kun'anga before, handidi hangu kukureverai nhema, it was not the first time. Saka imba yematare ndainge ndichitoziva kuti inenge yakaita sei, but tichinopindamo muimba yacho yematare, it felt so different. Mukoma painge paine table pakati, kuine machair on both sides of the table, uye zvekare imba yacho yose yainge iine micheka mitsvuku kuita kunge maketeni, uye zvekare painge paine chimwe chiidol chainge chiri padhuze neapo painge pakagara n'anga yacho. Yakagara yakazviita sekunge yainge iri mambo. Yakabva yachizotora glazi, ndokubva yatanga kutarisa muglazi ichiseka zvayo, ndokubva yachizoti kune munin'ina wangu, wagona, uri kugona basa. Izvo vainge vachitoona sort of like a movie. Vanhu vaya avo vainge vachidzidziswa kushandisa mahome remedies pamaWhatsApp uye zvekare nekumafacebook nemunin'ina wangu, ndo vainge vachionekwa nen'anga iyoyo vachitonzi vatoinitiatwawo into the kingdom of darkness. Mukoma ndakazongosvikawo pakubvuma mushure mekunge ndaudzwa kuti zvinhu izvozvo zvainge zviine mari.
and each and every month ndaizopiwa salary. Mukoma ndakagumisidzira ndava kusatombotsvaka basa zvachose ndichitoziva kutoti salary yangu ndinayo, ndainge ndichitopiwa salary yangu each and every month. Tikabva kwatainge tichigara tikatotanga kutogarawo muestate. Basa redu rainge riri rekungonyora mahome remedies acho iwawo. Mamwe acho taingomatumidzirwa ari echirungu tobva tanzi tinge tichizomaisa muchishona. Ndipo apo paakabva achizondiintroducer kumunigerian wake uyo wakazororwa naye akanditi ndiye uyo akamuintroducer mune zvinhu izvozvo, naiyewo is an agent. Mukoma ndakazotoita an agent of the kingdom of darkness. Basa rangu rainge riri rekugadzira magrupu mazhinji ariko kufacebook akagadzirwa nemunin'ina wangu uyo wandichati Tsitsi. Awo magroups echivanhu, vanhu vazhinji havo vanoita chivanhu chinenge chiine chokwadi mukati, asi majority yemagroups akagadzirwa nemunin'ina wangu. Iniwo ndikazomujoina ndikatanga kugadzirawo magroups. Ndaingogadzira magroup as an admin, ndobva ndachizongosiya grupu iroro mushure mekunge ndaona kuti rinenge razara vanhu, uye zvekare kana n'anga dzikatanga kuitawo maadvertisement taitofara because vanenge vachitiitira basa redu mahara, which means it will be less work. Dzimwe n'anga dzefake dzaitouya kumainbox tichitodzitumidzira mahome remedies dzonogadzirawo mawhatsapp group adzo dzichiitira kuti vange vachizowana mari, because kana ukaona uri muhome remedy group, maadmin chavanenge vachingoda kuwana makastoma kana kuti n'anga dzinenge dzirimo mumagrupu imomo dzinenge dzingoripo pakutsvaka macustomers kuti vanhu vange vachizouya neuwandu hwavo kwavari. Saka kana maadmin vakatoona kuti unenge uine mahome remedy akawanda aunenge uchiziva, vanotofara because grupu ravo rinenge rava nemahome remedy akawanda, sezvo vanhu vanenge vakaunganira kuti vange vachidzidziswa kushandisa mahome remedy. Then munin'ina wangu chaainge asina kundiudza ndechekuti hongu mari unenge uchiita uchitoraramawo uchitodya uchiguta a soft life, but painge paine masacrifices awo awainge uchifanira kuti unge uchiita. Tsitsi uyu paakauya kuno kuSouth Africa akasiya murume wake, but even though vainge vari paseparation, zvaakazongoita mukoma zvakangotinetsa isu sevehukama kuti kotsitsi afungeiko, because murume wake aimubata rafu mukoma manzwaimi, achiti kana akashanda aisarudza kunodya mari yake nemagirlfriend. But iye paakazoya kuno kuSouth Africa ashanda izvo ainge atojoina atova an agent of the kingdom of darkness. Saka painge pachidiwa a sacrifice, ndipo apo paakabva achizotumidzira murume wake mari yekuti ange achizouya kunokuwo kuSouth Africa. Amai vakaramba vakatoyeredza misodzi vakati une shuwa here Tsitsi kuti isu ndisu takatokutsvakira mari yekuti unge uchiendako kuSouth Africa, asi nhasi wava kuti uri kuda kutumidzira murume wako mari. Mukomanashi iye zvake akatongotumidzira murume wake mari akauya. Pasina kana nguva murume waTsitsi akatanga kurwara zvisina kana ani zvake akambonzwisisa kuti ko chii chiri kuitika kwaari. Ndokubva vanetsana, murume akadzokera kuZimbabwe, akangosvika nekungofa. Izvo yainge itori sacrifice yake Tsitsi. Akangodaidza murume wake kuti ange achiuya kuzomuita sacrifice. Zvose izvozvo haana kuda kundiudza kuti ainge achitoloja imwe apartment mune imwe area yekuti akungosvikwi. Saka aipota achienda ikoko, ende aiva necoffin. Mucoffin umu aingonosiya akaisa huku mhenyu 3 kana kuti 4 dzaaingonosiya imomo. Paanozodzokerako anowana huku idzodzo dzadyiwa, pasitomborina kana saini yekuti munenge mamboiswa huku mhenyu dzikafa dzikadyiwa. Saka paakazondibudira pachena mukoma, mwana wangu ainge ava kurwara kuZimbabwe uko. Apa mwana ndainge ndatomuisawo kuboarding school, airwara zvisingaite, achingopera chete.
ndikabva ndachizomubvunza ndikati ko chiko chiri kuitika kune mwana wangu. Ndipo apo paakazondiudza kuti sisi zvinoitika ndezvekuti mari idzi dzatiri kuita hakusi kunzi unozongoramba uchingodya mari yacho mahara. Ndikati uri kuzama kuti kudii naitsitsi, ko hatisi kushanda here? Ko ingawani dzimwe nguva ndinoshanda kusvika zvigunwe zvangu zvava kurwadza ndichingonyora chete mahome remedies awo aunenge wanditumidzira achibva kumunigerian wako, akamanyora nechirungu ndobva ndanzi ndinge ndichimaita matranslation. Ko hakusi kushanda here? Akabva anditi hongu kushanda, asi iwewe unofanira kuti unge uchivawo nesacrifice. Kwava kuzondibudira pachena kuti kunyange kuzotumidzira kwaakaita murume wake mari yekuti ange achiuya kuno kuSouth Africa, akamutumidzira kuti ange achizomuita sacrifice. Mukoma ndakarwadziwa ndikati saka uri kuzama kuti kudii naitsitsi? Akabva achizonditi sisi muri kutofanira kutoti munge muchitosacrifice mwana wenyu. Handina kuda kumbomuvanzira ndikati handikwanisi kuita izvozvo zvauri kuda kuti ndinge ndichiita, handikwanisi, regedza hako ndingobuda mugrupu renyu. Saka ndakabva ndachizobuda mugrupu racho iroro remaagents. Kana ndichiti maagents, I'm not saying kuti masatanist pachezvavo, but munenge muchishandira ring leader wenyu uyo wacho anenge aine connection nemasatanist, sezvakaita murume welittle sister yangu. He is a ring leader, iye anenge aine maconnections ake nevacho vanenge vari masatanist, ndiye anenge achitumidzirwa zvinhu izvozvo. Mahome remedies awo amuri kuona achingotenderedzwa mumagroups emafacebook, mahome remedies kunana TikTok, pamawhatsapp group. Mahome remedies iwavo haasi ose mukoma akanaka, mamwe acho akatogadzirwa kuitira kuti iwewe paunomashandisa ndo mission yacho iyoyo yekuti kana washandisa mahome remedy uchiti this is innocent enough, washandisa home remedy, zvinoreva kuti iwewe unenge wavhura door, wapa satani mukana. Saka madhimoni awo mamwe anenge achizosimudziwa nemamwe masatanist anenge asingatombozvizivi kuti iwewe une mahome remedy awakashandisa, because vanongosimudza madhimoni kuti ange achibva kugehena achidzoka pano panyika. Saka madhimoni awa anongokwanisa kungodzoka kuburikidza nemadhoo awo, maspiritual doors anenge akavhurwa willingly nevanhu. Saka kana madhimoni iwawo adzoka, ndipo apo paunozotanga kusangana nemachallenges mulife mako. Ndo the purpose yemahome remedy groups pamafacebook, pamatiktok, pamawhatsapp nevamwe vanodzidzisa zvekare pamayoutube. Unenge usingatozvizivi dzimwe nguva kuti ndo zvinhu izvi zvandiri kutozvitsvakira muupenyu hwangu. Ende vazhinji vacho vanotoita izvozvo zvemahome remedies, vazhinji vacho havatozvizivi kuti mahome remedies mamwe awo avanozongoita copy and paste dzimwe nguva kubva kufacebook kana kuti kumatora mumagrupu emawhatsapp vachinomaisawo mumagrupu avo ekumafacebook, anenge akabva nekupi. So people need to be very careful nezvinhu zvakadaro. Hongu mishonga iriko inorapa, itori mishonga yechivanhu inenge isitombori namadhimoni mukati, but dzimwe nguva never trust each and every information yaunongosangana nayo. Ndo basa iro randainge ndichiita pandakangorambawo kuchekeresa mwana wangu. I was cut off mukoma, handina kuzoramba ndichipiwa mari ndikatonzi ndainge ndatodzingwa basa just like that, but wangu munin'ina achiri kungoita basa racho iroro nanhasi uno. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sisi avo sisi vatsitsi. Zvakangooma azvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, zvinongotyisa azvo veduwe. Hey, pakaipa wakamboshandisawo maremedies here mushure mekunge washandisa maremedies then zvinhu zvako zvikabva zvatowedzera kuoma? Can you please come with your own
confession and tell us your own side of the story. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ininiwo ndiri kurara nabamukuru. Mwari ngavandiregerere. Ndinotya kukuudzai zvakawanda, but zvakatongoitikawo as a way yekuti ndainge ndichida kutongopohwa sisi mushure mekunge tatukana. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I feel very guilty because ndakadya dzimwe mari idzo dzandainge ndakapiwa kuchechi mushure mekunge gogo vatanga kurwara. Ndakafungidzira kuti marwariro awo ainge ava kuita gogo vainge vava pedyo nekufa. Nazvino ndinotonyara mukoma kuti ndakadya mari idzodzo. Saka chechi iyo yandinonamata, chechi iyi yakabvawo kuZimbabwe ikatouya kuno ine mabranches all over the world. Saka gogo vangu vaitova munhu ainge achitozivikanwa chaizvo. Then vakazoti vatanga kurwara, ndipo apo vanhu vemuchechi vepasangano apo pandinonamatirawo vakabva vachizounganidza mari yekuti ndinge ndichizoenda nemari iyoyo kumusha. Mukoma, ndasvika kumusha paya ndakabva ndachizotoshandisa hangu mari ini nemurume wangu. Handina kuzokwanisa kuti ndinge ndichizosvitsa mari iyoyo kuna nasekuru. Ndo zvandakaita izvi mukoma. Mwari ngavandiregerere nekuda kweizvozvo zvandakaita. Ndaifungidzira kuti zvimwe kuda gogo vachafa, ndobva ndachizongotorawo kamari kashoma. Kana ndatorawo kamari kashoma, then ndobva ndachizoshandisa imwe yacho, but gogo havana kuzofa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yuwi, inzwai nyaya iri pano. Hanzi mukoma muri sei? Ndinokumbirawo kuti mundipostere nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana uye zvakare ndine makore 24 years ekuberekwa. Pandainge ndiine 19 years ndakalikisawo mamwe manudzu angu nevamwe pastor, but pandakamalikisa ndainge ndakavhara face yangu. Ndakazotoedita video iro ratakatorana tiri kune imwe guest house, ndobva ndachizongoisa zvima-emoji paface yangu, but yavo face handina kuivhara nezvima-emoji. Pastor ava mukoma ndo akakonzeresa kuti ndinge ndichizova kawada kusvika palevel rakadaro. Ndakatanga kuenda kuchechi kwavo, and then I also became a worship leader because ndine voice, ndinoimba. Zvadaro ndo apo pandakabva ndachizongotanga kungodanana navo. Ndakatombovaudza kuti ndainge ndisingavadi because vainge vaine mudzimai wavo, but vakandiudza kuti vainge vachindida vachida kuzondiita the second wife. Ndikati iri bo. Mukomana mushure mekunge ndanyura murudo, ndopa vakabva vachizondirova nerimwe disappointment. Nyaya dzose dziya dzavainge vakandiudza dzekuzondiita the second wife, vakati zvinonetsa, doctrine yechurch inoramba. Ndakarwadziwa ndikati okay, it is fine, ndichangorambawo ndiri your secret lover. Takaenderera mberi nerelationship yedu kuzonosvika one day tiri kuguest house, ndo pandakangovatarisa ndikati munhu uyu kauyu ndikuda kungomurwadzisa and I want to destroy his reputation. Ndokubva tatanga kurara paya. Zvainge zvisingatombondinakidzi zvachose, but ndaitongoda kungoti tinge tichingotorana mavideos. Takatorana mavideos ndikaita sekunge hangu ndamadhelita after tapedza kumaona. Ndakamachengeta mukoma because ndakakasika ndati copy rimwe racho ndikabva ndazonoriisa mune imwe hidden folder, then rimwe racho randakadelita ndikatonoridhelita kurecycle bin. Vakafungidzira kuti ndainge ndadelita zvechokwadi video, but ndainge ndisina kuita saizvozvo. Ndo pandakazomalikawo mavideos iwawo. Ndakangopinda mune magroups akasiyana siyana awo anoita zvokutumidzirwa mavideos ezvinyadzi. Ndo pandakabva ndachizongotanga kutumidzira mavideo iwawo. I destroyed his reputation. He got divorced from his wife. Kutaura kudai, amai mufundisi vakatoenda kuchando as a care worker. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo
vahanzvadzi vedu mucomment section zvakangoma hazvo vedu we hanzi I destroyed his life. Vakazotorambwa nemudzimai wavo nekuda kwevhidhiyo iroro. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.